Shiri say muri bohere muri banya here kuri say muri bohere say Tracy muri bohere watanda shidu katitanda tende no madakrasiro kuzorora guys muri bo muri say guys we say takasirisa nditi ndakasara 6 minutes ndandakuti ndikanonoka ndogona kuvata ndikabatwa nehope ndozokoniwa kumuka ndandakunzwa tu hope ndakungwa tu hope ndatanga kutaura ngune brother yangu ndatomusiya kutovata izvozvi fortunate zviri sei fortunate mucheka dzese zviri sei muri bho here muri bhanya here nhasi ndakasiri uri kunonzi kukasirisa kutanga live guys so early very early plus nhasi ndakasirisa kumuka ndibva ndasora ndichinzwa tu hope ndangovata very few hours wini munembe zvisei Disse pamoja kitapira ndugu kitapira ninakura kitapira ninakura kitapira ninakura izo ka love song ayo kalo guys akaka ndombokufanira kutaura zvangu apapa akakaka ndikekuti haufaniri kutombotamba neziya kana imagine dakutombotonga imaginary wedding yangu imaginary wedding yangu manje guys I think inenge ndoda kuita like muri mugarden that's my imaginary wedding anditenditakati toinenge iri imaginary yangu maybe ndine 5 havana kuwandisa here kana 3 chaivo 3 vaperekedzi vasikana 3 vakomana 3
oro. See, 3 vashoma here. 3 vashoma here. Maybe 3 vasikana vanenge vachitondiperekedza. Vatimboisa futi tione. Hai, anyasondiitira zvakanaka, anyasondinakidza. Natione. No. Vatimbonzwa imwe yacho. No. No, spirit yangu haizitomboda izvozvo. My spirit yoda zvinhu zvakati oh no. Saka minzi kuti handikwanise kuvhara pandichekera. Kuramba ndichiridza chete ndisingabviwo ipapo. Jesu Kristo. Zviri sei ega nhasi ndakasirisisa. Rose, zviri sei. Sisi, how are you? Nhasi ndakasira nacho handizonaiwa ndi 12 11. Ndakasirisa ini. Ndakasisa boss. Ndakasira kuzorora. I think kuma 11:30 ndienda kunozorora hangu. Gloria Masia, uri sei? Leventheti nena kunonovata guys. Kasira kuvata. Ndondikasira kumuka mangwani. Sikane yangoti gare ini vanhu vanovata. Follow me on Facebook. Follow me on Facebook, friend. Mbona zvimwe zvinhu zviri kuona panapa. Ndezvei? Background yangu iri. Shabaya zvisizvo. Leaves background. Kuri kubuda chii kwamuri guys? Ndikatimboisa mabrothers angu aya. Iyi background yei guys, hanzi upload background. Chimboona tione. Upload guys, kuri kubuda anything. Pane zvandabaya kuri kubudawo anything kumashure kwevidhiyo yangu iri. Ndaisa iyi ine mabrothers angu kam. Skanziri a background kai, background. Kachida background iri. Then kana iri video countdown. Inokwanisa yekuti video yekutanga inichi
Naimi ndatotanga kuonawo zvinhu izvi nhasi gaya kubva patakatanga kumaita malive stream. Sky background inenge iri yechii? Background inenge iri yechii? Overlay, logo, default. Da kutombozviona zvinhu izvozvi izvi. Ndezvei? Ndezveiko? Asi ndiri kutonzwa tuhope guys. I feel sleepy. Brand color pink obvious. Theme default minimal. Oh, iyo inozobuda pazasi apo. Then what else? Default. Oh, inobva ichinja color. Ndikadai inobuda iri yeblack. Inga. Then overlay ndeyei. Simulation. Asi kuda izvozvo. Ko zvinenge zvichifamba so zvichitidewo so zvinonzi zvii zita razvo. Pane zvimwe zvinenge zvichitofamba palive stream ka. Ndozvandiri kutotarisa panapa izvozvi. Ndezvei izvozvi? Toda kuti uchiona uchiri papi. Ndazviona zvinhu izvi kanhinasi. Nditone. Brand color. No. Nice. Zvimwe ndichazivi. Zvandachapwere guys. Sikamboti background yechii guys. Kuda kwashe musika sei chinaka Tracy. Wanza kuna chiro. Hanzi ndizo ndakasiya. Chero zviri sei? Sister Mona Lisa zviri sei? Nhasi ndingoti gare mbichana vandanozorora. Asi ndakati nyarei kuhwatu hope. Ndangowata 4 hours. Ngotaura nehashanzi dzangu. Guys, ndikutsvagira hashanzi yangu attachment. Maniona here post yangu ndaposta. Guys, ndaposta kuInstagram, ndikaposta kuYouTube, ndikaposta paFacebook, ndikaposta kuTwitter, ndikaposta paWhatsApp status. Pai pandasiya. Hapana pandasiya. Zviri Carol, Sister Caroline Matsebo. Guys. Batsire utsvaga kuti hanzvadzi yangu iwane attachment. Kune kumwewo kwatiri kungosendawo, but zvokuti ukasenda zviro kuti wawana ka. Apanga chanzi tovhura muna February. Kaya ari kuvhura muna February mwana mai wangu apana attachment. Ana attachment guys. Do what's it guys. Zvakandiomera mwana mai wangu anotondisirisa. Anenge akuita stress manje. Andikuona mwana mai wangu achiita stress. Melody Konda nani zviri sei? Ndimboisa hangu asana mbotsvaga even nyangu kana ndakatsvaga basa in my life ka. Asana mboita zvandaita nhasi. Kana moyo kudombo. Ndingambosvodini. Ndikoko mai mwana vanhu vakandiseka anondiseka asi mwana mai wangu ndamubatsira kuti aekere. Hino manje asati awana. Dai akaiwana. Nenge otondisiririsa anzwa nekupinda mutaundi achibuda achingonzi uya kwakati akainda. Thanks sisi. Akainda kuya guys. Apa guys takatanga kuapply rini yekera iyoyo. Muna January February ndakapuwa achingonzi senda CV kwakati. Apa manje anenge asina data iwe ndinda kutosiriswa guys. Anenge asina data kana wifi yekutekera. Ndopo ndinetso kuti sister chero ndokumbira mundiekere. Ipo papa ndinatobataka. Ndinatobati sister chero ndokumbira mundisire CV rangu ku-email ndapiwa ma-email aya anenge kana gari matatu anenge atoreverwawo nhema nevanhu vaya kuti senda kuya. Takasenda katomuka. I remember that night. Akamuka CV yamhino zvayakazosika yakaita ndokuti pandatomuti ndotosenda mangwana chima kusendi saka pandakazongoita free paper pandanoedita kuchikoro mangwana pandaigadzisa pandaiendesa CV yacho yanga yapringishana takaiendesa kumakambani wari 3 maimwana tamaendesa makambani kana 1 yakapindura
ndobva aramba achingoendesa ndobva ati kumwe kwacho kwaanga awanirwa zvikanzi wakunda kubhindura saka pavakaenda kubhindura pepe vakasvika vakanzokera kumba asati atombotanga because ndo pakatanga Carolina kapa ndobva vanzokera kumba apa manje kwazinzi mabills vainzi $30 room per month, $30 karoom per month. Ska haizvo I think quite dhurei zvako ikoko ende malocations achanganzwa nekundofamba achitsvaga zvikanzi chinotodii akadzi angu noshibva atoti vaiva nemari yeleptop ka aida kutenga laptop noshi ndobva ati kana zvakadero mari yangu yeleptop handichashandisi laptop ndakupa uti unobhadhara rendi ndobva atoenda first month iya abva asvika abva abhadhara rendi bva anzidzokerai kumba asi apa anga atobhadhara rendi mai mwana atitsvaga chigasi stove chokuti ndo chaachabikisa kwaidhura kwavaifanira unogara zvavo was really expensive ndobva $30 yakawanda guys considering kuti pageto marooms anenge achinzi kana kuti 10 kana kuti $15 futi ndoinenge ichodhura hakushayiwa ndobva hanzi chingoenda zvakadero totobhadhara ma30 achoni wabva paya adzoka kumba bva muna March, April, May, June, July, August, September, 7 months haana kana attachment yanayo vamwe vakadzokera vakutonyora vakutoita madissertation iye haana saka zuro pakatondisirisa ndikubva kutauni kuti andambonzi mbonoona mumwe munhu anhu onge achikwanisa kuita sei kuda anogona kukunzwirawo munhu iyeye paakasvika naanga asiko kuofisi zvake asi angamuti uya vedue zvinongogwadza vedue wasvika wanzi pinda mutauni apa pamwe mwana wacho hatorina kana mari yacho vedue wasvika maya maunzi munhu wacho hapo aswera akagara ipapo anzi munhu wanga wazoona hamu hapo haabuda ana kuda hana kutouya zvake ubasa munhu wacho zvikaomazvo apawo ndatsvaga mumwe wacho handine chingofonerawo vava mumwe wacho anongoti I'll get to you in 30 minutes 30 minutes inoita 16 hours ka havazombokufoneri ka futi vanhu vamwe vachoni havazombokufoneri futi vamwe vacho aikeendisi zviri sei ndiri kutomuhwira tsitsa atori nestress izvozvizvo ini akatoita stress anenge akutondirwadzisawo ndobva ndati chirega nditesewo ndimbozama inandida ndoziva wokuekera saka ndangoposta everywhere ndikaonawo wawana ukashayawo ndazama unongoendawo kuda nemascreenshot uone uratidza lecturer kuti ndakaita maekera aya maapplications ndakashayiwa uku kwacho kwese kwandoenda hakuna ndakatsvaga kana nepaindaneti kushayiwa nodii hakuna kuneekera attachment yachoni tikushayiwa isu imwe pane imwe yatamboona yatotrenda yekunzi isa ikoko saka ndo yanda ndichimuti uinde ikoko foni yake kwakupera foni yake yapera magetsi ainda paya magetsi aita sei magetsi ainda sura kusina ndiri kufona kubva makuseni imi wazosenda receive yanga asina kutomboona asi kana ndatonzwa tsitse zvakaoma hazvo anga asina kana kasina magetsi ndobva tozoona ika ndikati iwo wanzisenda before ekera before inonzi chii kwanzisenda before musi wa30 handitozivi kuti wazokwanisa kuzoti achaje chidhura chake ichocho here apinde mutauni nakuzondosenda I don't know not later than 30 zvinoreva kuti deadline inenge iri 30 handiti guys ndizaitika tizvaiti here guys kuti not later than 30 it means kuti not before not after 30 maike ndisei sei miracle matsa zviri sei omijamba chiedza tidly zviri sei totombotaura hedu nyaya dzekutsvaga maattachment dzakaoma vedwe dai akaiwana mwana mai wangu akatoiwana kunenge kuchikwirika kombi zvezvitori nane mari yekombi kutongomupawo mari yekombi
yako kunobhadhara rindi kunombagwadza tiri kuri vanhema vedu weyo. Inenge atoo marindi kana matatu iwayo kana mana chaiwo chaiwo. Inonge kutobatanidza ipapo. Ndambomuti wambonotsvagawo kana kuti kwamakombe kana kuti hakusi kunotsvagwa kuikire kwacho vakaenda vakati hakuna kuri kwiko kukanzuro. Kuti simukai zviri sei sei. Hai manyara manjeya ikandise futi timboisa vanhu vari munext mangu vanotoratidza kutoti varimo murumu for good. Yeah. Handimusiye pane pandakatombokuudza kuti what's your time? Kuno ku13:11 dzeusiku. Ndoita my live angu late. Pandasina ndakati kasire kuti ndipedze. Ndasaka ndatekasirisisa kutanga because ndada kukasira kuzorora. Ndada kuzofonera chirango changu izvi. Wazodii? Because ndandimuti ndakundoaplya ikoko kupano kungogara kumba ikoko. Sisi wacho ndio vese ndikagara ndofona wazoenda here iwe. Zvongoita mai vangu atingi ndio zvandongoita. Ndisina kugadzikana. Saka nditofunga kuti pamwe ndiri kuisa effort ka pamwe akatovata zvake iwe uchiisa effort yakavata anofana kumuka. Saka ndandimufonera nani stop zuva rese nhasi. Wazoenda here? Foni yangu yazopera moto saka ndakasingatombooni kana message kana chii. I pray kuti anoiwana asikana. Anoiwana attachment. Nyangwe zvebasa here nyangwe akawana kuti ye 2 months. Onyora dissertation ye 2 months. Zvebasa here. Guys, I've never done a dissertation inonzi indakugore rese uri kudissertation handito iyo inonzi iri attachment handisati ndambozviita. Sina ingoita mauiwini. Even research chaiyo inzi research chaiyo kupinda mufield. Ndakatoramba kutora iyo ndakaita secondary data collection. That's the one I did. Ndakaramba primary data collection. Because primary data collection unonga kutonovhunza vanhu chigather data wozodii ndakazviramba ini ndada zviri easy. Ndakara secondary data collection pazvakazodiwo zvakandezondidzokera ka because unenge usina experience yekupinda musociety uchitora vanhu uchirekera zvakaoma izvi guys. Guys ndikangosvika pakasvika 25 minutes pasina apindawo wachitaura nenyaya ndobva ndakata live yangu. Tozoonana mangwana. Tozoonana mangwana. Tasha. Tasha. Zviri sei kuroba iwe Tasha iwe? Zviri sei? Pakaipa. Tiri right. Tiso mastudent tiringotamburawo. Tiso tiringoriwo mastudent tiringotamburawo sehanzvadzi yako iyo. Saka urikuzvifambisa sei iwewe? Pakaipa hama. 1 month to exam papa. Pakaipa kani. Uri muye nambani iwewe? Iri ndakutopedza. Wakupedza zvoita? Ndopedza next year yam. Pamunoita zvema attachment? Hatiitiso. Dai akaiwana mwana mai vangu. Ndofunga ndaifane stress jeko dei ndaita izvozvo. Aiwa chaiwana tinongonamata noiwana. Zvinoita. Aihope anoiwana zvikarambawo zvaramba asi tazama. Aiwa zvinoita tiri kunamata kuti zviite. Zvinototi zviite chete. I pray so too kuti ngazviite veduwe. Otherwise kuri sei. Ndine attachment ndaitomuti attachment dai ndaizviziva zvoitwa sei. Ndaitoti akaita attachment kwandiri. Pakambani inonzi chii achitei? Shema TV company. Azvogona kuita. Hayi. Sagona kuita. Okopo yomwe ya100 years ago. Maybe ndiri kuZimbabwe ndakaita register nditoti maoffice totozikanwa kuti ndaitomuti yes wakaitira panapa ndotomupasisa hamene zvopasiswa here. Nai utorwa 100%. Excellent.
Report yaizorina Ndaibva actually. ndatoti ndine Shema TV construction company. Jesus Christ, muconstructor chi. So that tisakagadzira tisakasatara yeye kumasvingo ye. Utoti masvingo netara tisakaisa carpet. Kana kuti akaenda kumusha akanotanga kudhura maplan ekumusha. Maraundi edu neyedu yekumusha. Tozoforesa mwana wevanhu memwana hatizivi zvinoitwa zvemakampani. Makampani anoisa uyu maattachments haasi like anenge akanzi anofanira kunge achiekereri ari chaiwo chaiwo masvinu ari registered. Ekuti kudiko company andikati ndakaita attachment ndakangoita internship. Right. Nokuti company ndandifungisa ndiri kudaiwoka hanzi naye zvanzi yangu kuimisisa chino mane malogs makuita zvemalogs. ndandakaita vhudzi rangu iri handiti ndandakaita sezvawakaita ndakaita like ndida kuita twist out ini rangu ridiki diki kare saka nyatsobudi zvakanaka. Last week ndandakaita twist out saka ini ndoziva kuti hangu zvimafana zvangu izvi zvotondinetsa saka ndakabva ndaita twist out yangu seizvozvo ndobva ndava pikicha yetumalog handitoti diki diki toti malog diki diki vhudzi rangu ini roshiringa asingaiti ndobva ndaisa pastatus ndikati ndozvandafunga jesu. Ndakatanga kupuwa zvimazita zvadza shamwari gera shamwari urikuitei. Vakatanga kundidiscourage kubva kare asi idzi apa zvandaita ndaramba kubadza light zvinzi kuvaramba kubadza light ndinopfeka heti ndikati kana ndangambonosivi kukutsvaga heti kana ndatanga kutora naye ndiri kurima iri video ku ndikati kana ndaimboda kuwaita hazvindifite izvo vhudzi rangu ishoma hazvindifite kana nendi nevhudzi shoma but mukaita twist out seshero mukazvinyatsozviite zvinobuda zvakanaka mune vhudzi hombeni. Ndinozanda kutongoti ndangoramba ndichiita maziwani waya ndichingomirira kuti ndichingoti d kungoti d ndakliwa ndikuenda kunice saloon inonyatsa kuruka nice handisi kuti ndiruka chii chandichatanga kurukwa ndakutambanyatsa kugara pasi kuti ndotanga kurukwa chiizvokwadi I struggled I suffered. Ndikutya kuenda kutauni kana ini zvozvi vhudzi rangu rakatita mufushwa kudai ndikutya kuenda kutauni kusaluni ndikutya ini. Thanks my Candice. Inini kana memwana but ndofarira twist zvisingamboiti noti tete yake iri pakati nepakati ndoya ndofarira iri yeblack ndoya ndofarira kedza ndimbovhara kamera yangu atitaure hedu ndoda mbovhara kamera yangu ndoda kumbo mawivu handizozivi kuti how far kumawigi asi ndoda kutonatsa kutofunga kutoti pandosvika kumba handitombotari kuti wivhi yacho kana kuti chiri kuita mari ndongorovera kumboyo kudombo ini ndongonosacrificeawo chamwari mungoruka ndatoone almost yeka tikamboziva mabredzi akaita sei musoro mangu apa takatenga kuno kumabredzi kachizoti nyasha achandiruka mabredzi acho ndandasangori mupaketi because nyasha akazoita sei nyasha akazoti ndakamusoro panga akuenda musoro wangu akatanga kurwadza ndopandakaita flu musoro uchirwadza ndikati kana musoro wangu aubata haudi kubatiwa musoro kana uchirwadza haudi iko zvinoizvi ndakuta semunhu une malogs karasta unyati kupei kumusha kwedu handiti kumusha kwedu kune amwe ana sekuru wangu muvananzive chitekete iyaya handi kune nzvimbo ndonzi chitekete kwedu gokoko saka malogs handifite zvangu personally hakuzviti saka kune nzvimbo inonzi chitekete handiti saka kune dzimwe hama dzedu dzakatamira ikoko kuchiteke kwasimuchembo kunonzi kwasimuchembo saka hama dzedu idzodzidzi pane mumwe musha sekuru ivava kubva ivo sekuru ava mhuri yose kusvika chimwana chitukutuku chavo angori malogs musha wose
apa zvilogo zvachona hazviri so zviri fani zvilogo zvine zvakada rekumushero kuti ndiro ravanoitana rinoitwa kumusha rinoitwa pasi pemuti rinokoshaniwa vanhu vagere pasi pemuti ndariona logo iroro ndabva ndariona mina ndo rakaita referensi naro iroro ndikati iwe Jesu wangu wandishoreko kadaro baba wangu akaziva kuti ndine logo wanombotanga kundikanzela TK zviri sei Yes, Shero. ndeipitike Ndeipenyo muri sei? tikunzwa uripo siripo Shezi mhoro ndangopfuurawo nepano ndikati long time. Ndikuti makadini long time kuri makadini. sei ikoko Shezi, hello. tikunzwa TK tikukunzwai shem adona abadona malogzi nango newo tariraoni mama wangu zviribo zvakadai hai ndikamboda kumboshinga nezvinge zviri musoro mangu kana zvindi zvacho ndombozvishaya kana logari ndipite wangu logu ndorisika ndipite kakamba kandaiwo katsikwa nechiikiro kamba chaiyo chaiyo exactly logo randiri kurero randiri kurera nakure wangu apa ona zvinozoita rimwe logo racho ona kati yazobuda rakaenda kupikirwa nendipi usati tunyanga richinga richinda aya saka makaendako makadaro komakaendako uko komakaendako kuimmigration zvatsakaita manje ndakati saka ndoita sei ndati no I think immigration ndogona kuita zvandakaita manje ndakanotora tumarubber bands ndonatora uyu ndataka kugadzira ndichitusunganidza ndati kudunura ndingambodudunuri guys kudunura just kutotorwa picture 1 ndobva ndati ndoramba kubvisa head ndakatosunga nemarubber bands bva ndaita sei ndobva ndaenda kuyakuya ndasvika kuyakuya Sharon please immigration officer yanondinakidza hangu this year kubva payakatanga ndianoti Sharon where are you svikanzi Sharon please can you remove your head remove svikanzi yes remove not head svikanzi remove ndakadaiwo so no remove ndati remove svikanzi yes ndikati okay svikanzi no take away zvirabha bendi chazvoonererwa ngazvisudzunike zvese kuita pasi chamwari zvirabha bendi kusana ndakadaiwo kuita chinyanga chamwari bvandatasa vanhu vanga varimo ndakadaiwo so vakatanga kundiseka zvikanzi Sharon what happened to your hair iwekani Jesu kwekwewe havana kuona zvino ndikati painful wanditora mukati wangu ndomalogs ekuafrica ndakadero chirisiti changu chachakadero ndakabva ndasimudza musoro ndakadero apa manje zvakaita kamera iyi this time kati aimbogara pasi ka this time wangasika waitorwa kamera meaning kuti kamera iri kutora from here wakadaiwo so fisingika bude yakaenda chamwari uku manje ndaita kunge mbavha yabva kubatwa chamwari yechitora zvipicture wakadaiwo so zvokwada ndikurarama ndaita sembavha kaunotorwa wakadaiwo wobva wamira wakadaiwo ndo zvandaita kunge ndakangotesaka wani ndikati kana anyway kupinda muchibhokisi ndobvamira mudenga kudaiwo so twese ndakangotesaka wani bva ndatesa kusaidini ndopandakangonzi okay ndakatora heti yangu ndikazvivhara nekufesi bva ndanogara pasi because ndaifunga kuti vachanditi ndakafunga kuti vanondidaiwo so mubhengi ndakaramba kubvisa kuti chete ndasingazizivi kuti iyo macho ndasingazivi kuti mubhengi havabvumidzi kupinda neheti I didn't know kani what why
vavadi ukona uchipinda mubhengi vanotibvisa heti. Inini manje ndakaita pandakapinda mosheni zviri sei pandakapinda mubhengi zvandakaita ndakatozozviremember papaya kuti munhu wanga achiti chii handina kuzvinzwa because handine mask plus heti ndobva anditibvisa heti handina kuzvinzwa kuti ati chii ndobva ndati uri kuti chii bhazi dzichipinda handiti ndiripo pandakanzi chipinda ndakapinda bandagara pandazonotisa no munhu wanga achindibvisa heti because munhu wese ari munomu hapana kana munhu wana neheti hapana akapfeka heti saka zvandakatozongoita heti yangu ndakazongodaiwa kumeka shuwa kuti yadeo because kazhinji vanoti kana vanhu matsotsi anorobha kunoku vanowanzorobha vakapfeka mahelmets ndozvavanoita even paATM unofanira kubvisa helmet woenda usina helmet paATM unoenda futi usina heti paATM vanozvinyanyisa ndoekera kamutemo wacho heti yangu handidi kubvisa ini heti ndichazobvisa nda kuZimbabwe handibvumidzwi hanzi vanongototi hanzi like zviri associated neutsotsi aiwa hanzi nongokutange mbavha unofanira kubvisa heti imari yangu yandofanira mubhengi ndakaidayo so mubhengi mukombo pamari yangu ndingatobvuma kusekwa nevanhu handiiteni vanditore tumapikicha ndakaramba ini ndokuti africa yazvainoita una africa ona manje zvakaoma kuti hapana nokwanisa kupinda waita basa wambondipindira wakandivaraidza zvako alright aiwa ndachimboti ndimboonawo mujibhokisi wanga warova mbavhu wanga warova atleast manje hachipedza yemazama holiday ichitanga manje but nhasi ndokasira kuzorora. I want to rest early. Alright. Sasa tiende kumba iso saka tina kana basa nekuti holiday yatanga kana kuti yarega. Haya, because pakudzoka manje ndo panoita era. Kumusha kanonga chidaidzira kana kuti $200. Vakudaidza kama $200 kuti kauti $200 kauti machi. Vakudzoka plus festives inge ndo festive season ka. Ndizvo. Vanotesta vatu kuti madhokotera kuti vanenge vodaidzira makulungwana madola. Takafutozojajisiswa mari yakawanda plus izvozvo yakuenda holiday. Saka ndonga nendege dzedzotodhura ka. Panenge pakaipa kana. Vachitanga tamba Christmas iribo baba isha waita basa. Okay. Right. Katuone 2 minutes. But ndauda time. Takazotama mangwana ndikamboti zorore ndikambovata. Ndobata iti munhu asidate rachiko. Mbona zvedu madates. Calendar actually part much. How do you find this talent? Calendar really part calendar. Hazibone calendar ken. Yesu. Sasa ndina calendar muchidhura ichi. Inde moza gandizochichiwo chifone komoza. Handina ti calendar mukati mechifone kongu ichi. Calendar chero nyora kuti January, February, March. Ndina calendar ken. Clock, gallery, history, calculator, contacts. My files mutori na calendar zvokwadi. Galaxy gift. Netflix. Ndina calendar hamuna calendar. Calendar ndoita sei calendar. Kwenye calendar no download see. Google calendar page. Calendar no namba kudownload kuti kauti lakaita simple calendar. Aiza manje ndakuvata ini. Twazozitama mangwana ndine energy.
nhasi ndakati netei hope dzakandikika yangosvika 40 minutes ndobva ndaenda ndosaka nhasi ndati kasirei kuti ndikasire kuvata handi kuva hope ndo dzakandikiya tozanatsotamba mangwana achimbotaura hedu chunyaya tichitaura zvedu chunyaya nhasi nemangwana ndofanira kuti kasire kuzorora because panotanga mwedzi 1 October ndo pandoenda kutanga kuchishanda like a crazy person manje. First 15 days ndo pandonyatsofanira kushanda ndichirekodha big time ndo mashandiro andoita first 15 days ndoshanda zvekuenda saka ndikufanira nhasi ndikakurumidza kuzorora mangwana ndokurumidza kuzorora kuitira kuti ndiwane energy yangu idzoke uye voice rangu ridzokewo zvakare zvakanaka kuitira kuti musi wa1 paunotanga ndotanga natso kurekodha mavhidhiyo 6677667 ndo kamutemo kacho kandinako kangu kandakazvipa papo pamwe ndikatoona kaklipi kamwe kekutorekodha ndogona tovata ndarekodha zvangu maona manje never know guys, have a good night, bye bye. Ndakuenda rega ndizorore nhasi totamba mangwana.